Kana ndatoona mambo so nyaya dzafamba. Zvakwa bhurugwa mambo. Wakwanike. Nokana icho uno. Shure kwapera. Ah, vakomana. Sabhuku ya ipapo ehe. Ndokuti amwe achisvika pane. Kwapera mambo. Achisvika pane vanhu. Vachi. Yane waniwe. Tiisiro wa vanomwa usi ngiri aiwa. Uya upuwe chairo. Wakadii kuchumba? Tinofa. Chita rume. Eh, se matambo eh. Ah, makotoisa. Matambo eh. Ndimi mambo vedu. Ndo kunzi mugogara muno. Tozive ndoti mambo hwenyu ndehwokusiigwa nababa but ndehwenyu. Asi umambo. Eh, chero hwamambo. Chero ukawa hwokusiigwa asi ndohwangu. Eh, Ah. ma izvi. Asi zvomwiwa izvi. Muvigire wani. Asi yese madeuta ka. Aiwa ideuta zvadzo but uhu hwakaongororwa. Uyo hune vanoongorora nechiongororo cha. Vanoongorora ubu nevanoongorora ubu vakasiyana. Kumwa kumwa. Uhu hwovhenekwa mumushini. Uhu huna mwana wakasubscribe so. Asi iwazvi. Ko isu tisina kusubscribe. Iwazvi sub. Ndati aida kutuma ngi. Kutuma mwana kuti muye pano. Manje hamutumi mwana kuti auye padoro tisangane padoro zve. Ndouya pamba penyu. Ah ah. Pandovera pano apa hapasi pekuti kwaiji. Sabhuku. Kwamuinaro here? Nyaya izvi vanouya. Nyaya dzongotaurwa chero padzataurikwa. Oh. Iwe uri sabhuku sabhuku wakanofamba nahwo chero. Ini ndiri mambo. Hamufambi nahwo chero. Ndofamba nahwo chero. Ah, mambo makura chikapo kufamba neumambo hwenyu. Mambo ndi mambo usiku masikati vanongova mambo chete. Padoro papi vanongori mambo. Kune uyu mufana uyu. Mwana wa waGweshuro. Ah, Gweshuro wakafa saka wa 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 mai Gweshuro. Wa mai eh iwe mwana wa mai Gweshuro. We John. We John yo wa John. Kusaka naye musi uno. Bu. Andipfuura. Apa akauya nemafoni, malaptop. Izvo zvandibasa nazvo. Ndikati iwe inini ndiri mambo muno ini. Wangondiona pfugama. Huh? Makadii mambo? Shumba chikara. Handika. Ndozvandoitwa ini. Eh, chero kumashopu. Vanhu vakuru vese vemashopu nepapi nepapi. Chero padhibha ukaona mambo pfugama. Pfugama mambo mambo ndi Chero mambo. ungava wakapfugama pfugamira mambo. Ivhu rawakatsika nderani? Ndera mambo. Ndora mambo. Sandifugama. Pamba paunogara, Ndopa mambo. mvura yaunomwa, Ndeya mambo. munda waunorima, Ndowa mambo. mombe dzako dziri kufura mamambo. Mamambo. Eh, saka ukangoona chete Pfugama. wopfugama Gusvu. woita gusvu. Zvasiyana nesu kuti inini ndiri sabhuku plus ndiri sahwira wamambo futi. Ya, iwo. Ngatitonge nyaya iyi. Mupura mudane umutonge. Futi kutodzana mai vake. Wakaza dare. Mai vacho vane nyaya yekundiramba kundifudugurira. Vakaramba kundisimudzira dhirezi. Vakaramba kusimudza dhirezi. Vakaramba kusimudza dhirezi mai vo vaya. Mai vacho. Waida kuti vasimudze dhirezi. Ndaida kuti vasimudze dhirezi. Vakaramba kusimudza dhirezi. Uchida uchida kuti Dhirezi remukadzi wangu tatiri pabhasikoro ndakakira mukadzi wangu. Ndikadondisimudzira iwe dhirezi remukadzi wangu rifamba rezvedzeredza patai rebhasikoro riya. Vakuramba kusimudzira. Hanzi ee mamabva kwese kumakakerana. Mamuchidi kuti mugadzire dhirezi. Ndikati undisiye bhasikoro ndiye ndizosumudza dhirezi remukadzi wangu hazvibviri. Ndinobva varamba kusimudza dhirezi. Ana ndokumusheya uno. Saka vatore nyaya. Munhu achiramba kutumwa nasabhuku. Ha? Chivatora uvatonge, uvatongesere nyaya iyi vabhadhare. Mai acho vaiva nemari vaya. Mambo magona. Mandifungidza imwe nyaya. Yezvi. Yagudo. Ah, gudo ende ini handigoni yagudo. Gudo Sunday ndofanira kuuya naye kudare kwenyu. Wadii izvi gudo wadii? Nyaya yagudo. Gudo utori nenyaya ndoda kuuya naye kwenyu straight ini handingaigoni. Yakonekwa nasabhuku Kachongwe iyoyo. Gudo waita nyaya naMawere. Mawere wamukira pamba pangu kuseni. Kwei kudii naMawere? Zvikanzi ko imimi vaKachongwe sabhuku. Eh. Makarega gudo uchindikwira kwasviba. Kwai zvadii? Oh. Nhai Mawere. Zvikanzi handitodi wakadii gudo kundikwira kwakachena masikati pana kutambira vanhu vavata oita kundinyangira kuda kuzokwira mawere kutouya kwasviba saka gudo otori nenyaya yekukwira mawere kwasviba. Sabhuku vaKachongwe muri kuti gudo ndiye akakwira mawere kwasviba? Eh! Oh, tavata isu. Gudo kwakusara uchikwira mawere isu tatovata. Oh, saka mawere zvakamugwadza kuti gudo sei wazokwira kwasviba. kwasviba. Dai aka masikati kubva kuseni wanga aripi. Inotongeka. Gudo ndiye wokutomirira kuti kusvibe. Ehe. Ende zvinhu zvaanga akagara akaita sei? Akatoronga kuti kuchingosviba. Iye oda kunokwira mawere uko. Kuchingosviba chati atori pamusoro pamawere. Saka imi muri kuti imimi mawere ndakauya nenyaya yokuti nditongere nyaya iyi ndakwigwa kwasviba nagudo. Nagudo. Sei iye ari kubvunza kuti ko imimi sei akutopa nesuwo mhosva masabhuku kuti imimi sei makarega gudo aizondokwira kwasviba. Anga aripi masikati? Ongo ndakanzwa vadhara vari padoro musuno papo vachiti gudo akwira mawere kwasviba handina ku Ndiyo nyaya yacho yanga itoripo. Iri kuzikamwa. Iri kuzikanwa. Ari kutoti pane sumhosva kuti imimi oh. makaregera ndimi muno mwana gudo. Muchimwana gudo makakwera naye. Muchinyatsoziva kuti gudo ari kuronga kuti kwasviba obva atonokwira mawere. Ah. Isu pane iyo kandiseni handipo. Inde nyaya yerorate tusande kwenyu kudare. Gudo ngaaripe nyaya yekukwira mawere kwasviba. Kunguva yatomutsika konzi ndi umambo hwese huri pendiri kana yabva kwauri sabhuku ichiya kwendiri ini kwajinda chika uku hakune tsuku kozangoti ga ndapedza iye munhu ungamirira kusvibe kana mati yekweni waini sabhuku eh. Ava dambudziko ngaiuye sande kwendiri iyi ndoyandomirira ndoyandomutonga kuwana uchagadzwa gudo kuti iye ari kuitirako zvinhu zvakashata kudaro eh, sa mutemo kwamambo achingosvika Yekutanga mombe inotsika yekutanga dare risati ratanga. Yekuti wakazvirongeswa wakazvirongeswa nani kuti uno ukadii kutaurira mambo mambo kuti unokwira mawere kwasviba. Kwasviba zozwa mambo. Apa toziva kuti gudo ndisekuru waShuro. Eh. Hanzvadzi yaShuro ndo mai vaShuro. Aiwa. Hanzvadzi yaShuro handi ndo Aiwa. Eh. Mai vaGudo. Eh. Eh ndo hanzvadzi yamai vaShuro. Wo kureva kuti gudo naShuro ndibuda ndibudewo. Kati mai va Eh, mai vakabereka tsuro. Eh. Handiti ka? Eh. Ndo hanzvadzi yaGudo. Alright. Eh, asi kuti Gudo, unobvunza ini mambo. Right mambo. Gudo akauya mumusha mana mai vaTsuro ari mubvandiripo. Mapedza. Eh, Ah, sa mapedza. Shuro. Ehe. Handiti ka? Iya muzukuru chaiye waGudo. WaGudo. Nekuti mai vaShuro naGudo ndibuda ndibude chaivo kudai. Alright. Eh, saka kurati Shuro unodiwa. Eh. Apa ndiye munyori wenyaya Ndiye- Unotobuya. Nyaya ndizomba maidzi. Sekuru vake ndo vakaita nyaya iyi. Shuro usapa musoro papa ndo muzukuru chaiwo naGudo. Mvandiripo ndiri Gudo. Gudo ndiye mvandiripo. Mai vaShuro vakabereka Gudo kumusana. Ehe, va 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 ari mubvandiripo. Pachizoberekwa mai vaShuro manje. Ehe. Saka Gudo mubvandiripo mumusha mana mai vaTsuro. Alright. Ehe. Saka mai vaTsuro vachinozvagwa Gudo kanga achingokura achingovapo Aripo. achingovapo asi asiriwo mumusha pana mai vaTsuro. Ehe. Eh, so Tsuro kwauzozvagwa achingonzi ava ava ndisekuru ava ndisekuru so ndisekuru vake ngauye padare. Saka izvozvo but zvokuti kwai mubvandiri pazvikonzeresi unonotaimira mawere kwasviba. Unhubu hubvandiripo huchiri muchi mudehenya. Wakamubata. Eh. Ende iye akunyatsoziva kuti inini munongotoka muchiti ndiri mubvandiripo. Eh. But izvo kuti gudo mubvandiripo ka Ah. Hazvikwirisi mawere izvozvo. Kwasviba futi kutoti Ehe. kuti kwasviba ndopane nyaya hombe. Ndopane nyaya. Zvoda yanga akatemera masikati vanhu vaigona kumutsiura. Ehe. Zvoda kuita izvi ka izvi gudo hazvii. Woenda kwasviba sei? Sei? Saka isu matongo panovosvika kuti gudo iwe wakaenda kwasviba sei? Sei? Ende ipapo ka aratidza kuti anozasiya system yake. Hana pakakwira mawere. Eh. Ari kutori busy kutsvaka chimwe chokukwira izvezvi. Kwasviba futi. Kwasviba futi. Aiwa munhu anetsi mombe yekwasabhuku. Kwamambo hakuna mombe dziri pasi peshanu. Right. Eh. Kozoti dzemawere. Kune dzemawere futi. Kune mbozi yemawere oda kutoripiwa. Hangakoni zve. Pasi mashure iwayo. Ende futi kuripa futi kwekwasviba. Kwekwasviba futi. Kuti sechiti midzimu yedu zvipa inenge ichifamba ichiona kuti nzvimbo dzakamira sei. Anoti mvura kuti inaye. Right. Vanhu vanofanira kuita zvakanaka muno munzvimbo mako muno. Right. Umwe ndipo anotoinda kunoita unhubu. Kwasviba. Kwasviba futi. Mawere angatadza kukombela nyaya iyi. Ah? Ah. Makuna kuna. Dai mawere akajutwa kwakachena. Zvazviri nani. Zvazviri nani. Because akanyatsoziva kuti pamwe mawere adhakwa. Ende kuti vakachongwera. Apo tikaregerera gudo ka, taregerera mombe idzi. Right. Ini ndini mambo muno muridzi wevhu. Vanoitira zvisina basa. Ende paakanouya akaberekwa gudo makanga muripo. Ndichizviona kwani ndoro ndese ndiri nayo. Saka ubva undiripo hwake hune. Wozibwa neni kuti mubva ndiripo. Mai Susan musadaro zveka mune mune doro ka. Ko vainaro kamungovapa. Chimwe atitore nhiki apa. Titore doro iri. Ndiri. Ah, vanoyana rumambo hamungandi ah, ina musa. Ah, wacheza umambo haungamwi. Eh, ukanda kure zuwa. Waneza wana mambo haungamwi, uhu ndomwiwo. Ndai mafana kumbonditi gaga kazvema. Uya uya mupe. Asi Pana ndipa iroro. ya ah iri ai. Rakatariswa nedenge. Eh, rakavhenekewe. Pasi panomwa mambo ne mulomo wamambo newasabhuku. Zvine ma zvakati siyanei. Asi tese tiri muhurumende ka. Muhurumende asi ndiri muhombe padenga manje. Tehurumende. Amwani ndiri ndevhu rose iri. Eh, eh. Ini ndiri ziso Mune renyika. vhu nevanhu. Navanhu. Eh. Zvine wesabhuku unototumwa kuita nini iwewe uri pasi pangu. Uri ziso rangu inini. Atouya nenyaya yana gundo kuno. Utongosanga eh eh. Yanetsa kauko. Eh. Eh dzimwe semopedza kauko. Eh. Eh yanetsa inouya kuno iyi. Kwamambo. Ehe. Saka wewe unowana mombe yako yekuti wauya nechi nenyaya. Nenhoroondo. Ini ndada dzangu shanu dzinotsika dzemakuna kuna kuti mvura isanaya mudunhu mangu. Nekuda kwekuti gudo vakwira kwasviba. Kwazvi ah kwasviba. Vafana vanobva muSouth Africa vari kuuya vasingapfugamiri mambo. Amazona Vanouya vasingapfugamiri Havapfugamiri mambo. mambo. Mambo makadii? Muno vajinda makadini mambo chikara ndahla hangu anhu achipinda Chero uchibuda mutoilet pfugamira mambo. Mambo. Chero uchibuda muclassroom pfugamira mambo. Mambo. Ungava uri ticha pfugamira mambo. Mambo. Ungava uri hwindi Ah, pfugamira mambo. mambo. Mavhenda pfugamira mambo. Mambo. Chero uchinzwa ndiwo uri kuprofita zvokubata zvikwambo. Pfugamira mambo unopfugama iye zvinhu zvatoita mutemo masabhuku ose makati muri pa ndimi mukuru wavasabhuku vanhu vesana zvimabasa basa zvavo ngavazoti mambo jinda chikara vada kupfugamira ivo mataundi menyu Ngavapfugamire. hauna hunhu anomutauri wewe Havasi ndokumupfuura vaiti kuti mutauri ivo mutauri Vanongokusiyai. kubva nhasi asina kuti pfugamira mombe Chero une mota, paka mota padivi. padivi Mambo. Ya, aona chero nevari kumhepo vari kusungunuka mvura yonayo Maisuze. Puwai nhingi. Ndokukwirai kwasviba mani ngadakuda. Ah, unobhadhara zve puwai nhingi vapei Ipei mava. Makaita zvokutamba. Manje. Ukangosviba chete vakati. Ah, Vakati nyemadano vakaimira kwangosviba. munozopinda pane wemhosva Ndovarova zvakarohwa mawere. Ah. chimwai nhingi Vari kungoti gudo ndiye oga. ndikandotora vanoda kuona mambo vachisvika oga manje vakandisikira Vanotambirwa kwasviba. mupei imi Ah, kunosviba.